Ndinokutokezai mabuja akanaka tauya anonhau dzanyasi pakati pomwedzi waMbudzi zuva rechi15 ipapa mazuva 500 anogumi nopfumbamwe 519 pachirungu ayo jobhosikara akapfigirwa mujere ukuwo Jakobho Ngaruvume asvika 200 noribodzi kubva musi watongiwa pakaita kunyangariwa. Nhau dzanyasi kuno vanhu vanosvika 22 vakwarashiwa patsaona yaitika apo kombi yavanga vari mairi yaanobonderana kunyonderana musoro nomusoro noimwe karori kodhafu. Ipapa zvaitika makiromita anosvika 21 kubva muguta roBulawayo mugwagwa unoenda kuGwanda. Pari kuziva kuti chii chaitika, asi manyongori zvatozonyanya kuhwadza kutoti mapurisa asvika ipapo aribe kana pokuisa mitumbi yevanhu vapfayo kwakundovakanda kundokanda mumwe pamusoro pomumwe waribe kana wafukiwa kana kudii kwakundokandiwa ipapo pamusoro pomotika kwakudhiraivha varume. Zvina zvaita kuita kunyangara chaiko, asi rekai tione kuti zvinopera sei. Mweya wapfa dai yazorora murugare. Mutongi anga ari kupinda pakutonga nyaya yaHenrietta akaramba achindopushira nyaya iyi kuti kutongiwa kwacho kuende kumberi. Ipapa azoburika kutoti sei zvaidando kwaino zuro chaiye agotopuwa umba yekugara kuti iite yache iriyo mari inoita zviuru 400,000 $400,000 pachirungu. Ipapa ndipo muno matoona kutoti zvakaita kunyangara kutoratidza pachena kutoti zvakaita kurongiwa. Ipapa Henrietta abvanza apiwa mwedzi inoita 17 yekugara mujere, asi yese yabva yarekera kuisiwa. Abvanza aiwa ngaareke achogara mujere. Ipapa andonzi ngaabhadhare mari inoita zviuru 5 zvomari yekuAmerica $5,000 pachirungu. Muno maita kuona kuti pakaita kuita chanja chopfeni chatairigaro reketa chiya ndochagoitika ipapo. Izvo zvaizodaro kako handiti wanzva zvache ndo wariko kuhofisi rwayo. Unobva waona kuti idiwa biyedu zvawo. Mukuru wedare reparamende nyasi agoreketa kutoti kwai aiwa watakanyepa ino zuro waye kuti wese wabisiwa mudare reparamende nanyasi wakabisiwa kwai nokuti tsamba yavo yokubisiwa yakauya zuva rechinomwe mwedzi uno hwii nozuro takandoreketa hedu nozuro kuti ndo zvazoitika asi tsamba yakanga yauya kare. Imi kai vanhu vavanoita kuita muyembe chaiko. Rekai hedu tione kuti zvinopera zvakaita sei, ticharamba takaringama. Sarudzo dzokumabvuku dziri kunyanya kuhwadza kubato roCCC kureketa kuno nokutoti mabi angu pakaita kunyangara. Izvezvi mumiriri wavo ari kupindapo ari kutombofunga kuti ndoita sei nokutoti zviri kumuhwadza kuti kugwarashiwa mumwe wache ipapa paribe kana chokuita, asi rekai tione peno achakona kuti ndiri kuda pakupinda. Rekai tinoramba takandoringa, asi Scott atotanda izvezvi kuita zvokutoreketa kutoti aiwa ndabenhuka ndauya kovhoterwapo kare kwaitinge tichiita zvogold mafia izvozvo ndichiuyawo nomari yacho tichidya tese. Mabi angu unobva waita kuona kuti idi tikutongiwa mbavha basi vanhu vazvino. Wamunangarwa ipapa wazobvuma zvakareketiwa naBeatrice Mutetwa kutoti vanofanira kuisa vanhu vanoferefeta nokuringa kuti mutongi Chinamora achakakodzera chere kuti apinde muhofisi. Ipapa waisa akambenge ari mutongi mudare guru munyika Moses Chinhengo Pokare naChiremba Gift Manyatera naamai Clara Piri. Rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei pavanenge vapedza basa ravopo. Tinenge tichizonyepiwa kuti vanenge vazvipedza vachiti chii. Wakembo Mohadi izvezvi waenda kunzvimbo yeGuinea Bissau uko vari kuenda kubatsira nyika yekupemberera makore 50 okuzvitonga kwavo kuzere. Rekai tigoringa kuti zvinenge zvipera sei.
Kumwe kuhwadza kunoramba kuchindoitika wakomana unobva watoona kutoti akuru nyika yedu wane zvimwe zvawanenge watoda chaiko. Wakapedza kuitira manyongori wobva waenda kunyongosva pokare. Izvezvi mhuri yekwaiye tapfuma nei Masaya yagonzi kwai uyai titore umbowo hwekuti ndimichere wanhuwo pokare kuti ndiye chere tapfumayo. Ipapa unobva watoita kuona kuti pakaita kunyangara. Kwai inonzi DNA pachirungu. Ndo yawada kutoti waite wanhu wese iwo kumhuriyo kuti wagoziva kuti ichokwadi chere kuti ndiye, nokuti wari kuti penowo CCC wagoenda kundokutora chero mutumbi kuti wauise ubva wati ndiye. Aidi zvakaita kunyangara, asi rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Tikaringa mitambo yokiriketi, kwaizvezvi mutambo wokiriketi chikwata chedu cheZimbabwe chadenidziwa manji kuti chirikuda kuenda koita mutambo wekuti watambe kuenda mutambo yepasi rese T20. Kwai vanhu vaisiwa ipapo Ndiraza, Bell, Chatara, Craig, Kaiya, Madande, Mumba, Madevere, Marumani, Masakadza, Muzarabani, Ngarava, Welch naWilliams. Tikaiti kuona kuti vanenge vachizvikunda chere izvozvi zvokugotamba mutambo wacho unonakidza iwoyo. Apawo wobhora waisa vanhu wanga vari kutamba nyasi kwadaisiwa vanhu vanoti Donovan, Takawira, Khadebe, Lunga, Mbeba, Banda, Nakamba, Munetsi, Dube, Musona naMuswe. Rekai tione kuti ipapa vanozvikunda chere zvekuNigeria, nokuti nyasi watadza kugoedza kana kabodzi kunyika yeRwanda. Unobva watoona kuti imari yakandotambisiwa kuendesa ikweyo. Rekai tione kuti zvinopera sei musoso ndobva wari kutamba noNigeria. Mumwe akamboinga ari mutambi webhora kuDynamos akazinga aenda kuSuperSport United pokare akambotambira Polokwane City, George Chigova apfukara chega. Tiri kuhwadziwa fani nokuti anga achiri mwana mudikika nomakore 32 basi. Unobva watoona kuti haidi kunoenda wakanaka kuchisara iyo mapfene aya ndoega anondosara achiita manyongori anoramba achindoita iwaya zvakaita kuoma, asi mweya wachidaiwa zorora murugare. Tichiringa dziri kuitika pasi rese, tikaringa dziri kuitika pasi rese, kwaizvezvi bhangi roStandard Chartered ragobvuma kutoti ribhadhare mari inoita $43 million pachirungu, nonyaya yokuti wagoenda kotambisa tamba nokuti uremu hworandi hunge hwakaita kunyangara. Ipapa wari pakati pomamwe mabhengi anoita 19 wagobatiwa nomhosva ibodziyo. Unobva waita kuona kuti kusaya mari komari yomuSouth Africa mhosva njaoba, mhosva njo wasvinuwa vanoramba vachindoita hunhu hwakaita kunyangara. Rekai tikuona kuti wachabhadhara mari iyi wese, nokutoti kutaikiwa nomari kwakaitika ipapa kusvinuwa mabiyangu. Kwaino South Africa tatoendesa nyaya yokubhomba kuri kuita Israeri kunyika yePalestine, tikati ICC goringitsai muone kuti zviri kuitika ipapa muwabate nomhosva. Rekai tione kuti zvichaitika chere kana kuti ana America vanoramba vachindoti aiwa izvi zviripoba zviripoba. Kwaizvezvi kuno vairi wabatiwa wachida kuenda kunyika yeMozambique waino maraiti anoisiwa mumugwagwa aye munyika yeSouth Africa. Kwaipapa maraiti yanga achitopfuura miriyoni ribodzi romari yomuSouth Africa yo. Nokuti kwai maraiti yo anga ari 50 chaiwo. Unobva waona kuti pakaita kunyangara. Kaitigoona kuti zvichapera sei. KuZambia izvezvi kwai vamwe wemapato anopikisa hurumende wasungiwa kusungirwa nyaya yokuti wagoburika pafirimu rakaitiwa noZTBC sarudzodzo muno dzichangopera dziya. Idi kurimiwa nochokuchera. Rekai tione kuti vanoipedza sei nyaya yacho. Tinenge chizokunyepai. Uku kambani yondege yokuEthiopia, Ethiopia Airways kwai nozuro yagoisa
kuti ida kutenga ndege dzinosvika 30 noribodzi kukambani yeBoeing. Apa nyasi yagoburitsa kuti iri kuda kutenga ndege dzinoita 10 noribodzi dzorudzi dzokambani yeAirbus. Haidi zvavo wabi yedu. Awa ndiwo vanoita kuratidza kuti aiwa tinosenza zvisvino. Rekai tigoona iye mukomana paachapinda zvogutsa ruzhinji izvi kuti zvinenge zviita sei. Tinenge tichizokunyepai. Nyasi kuNigeria kuno mafaro wari kuita kufara. Guinness World Records wagoburika wari kutobvuma kuti tabvuma idi zvakaitika. Pai kuno mudzimai agoruka wigi yomumusoro yobvudzi iro riya rokutenga riya. Pai ino yakarepa mamita anoita 350 noribodzi 351 meters pachirungu. Haati kuti makorokoto. Kwai akatosenzesa mari inoita zviuru 2 zvomapondo okuBritain pokare agoiti iruka mazuva 10 noribodzi. Wakomana mukatoona pikicha yache munotofungidzira kuti heno pakawaridziwa mapurasitiki iro riri vhudzi rekuda kuisiwa mumusoro. Aiwa wabi yedu zvakaita kunyangara, asi tiri kuti makorokoto. Hurumende yeBritain izvezvi iri kutadza kufunga kuti yoita sei. Yavhiringidziwa kanoda reguruguru munyika yeBritain ragoreketa iro kutoti zvokuti vanhu vaendesiwe kunyika yeRwanda zviriwo pamutemo. Rekai tione kuti zvichapera mushecherero. Tiri papa muChiBuja, rekai tidipfa mesu. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.